maclip ese atakagadzira tichiti vanhu vane mibobobo, uyu uri kunyenga hanzvadzi achidai zvese zvayo ndinazvo maclip ndinawo ese. Handiti maclips iwo ndichamaunza pasocial media, ndomapublisha, ndoenda kupolisi, ndoenda kumedia, kwese ndichaenda nazvo. And I'm prepared kuti kana tichisungwa tiri kuzosungwa inini, DJ T1 Baba D, My D, Sekuru Musunda Gore Gogo Stole, Sekuru Kapfidze, tese tiri kuzosungwa ende tichadembedzana tiri mutirongo, tiri mujeri, tiri mumasero, tichidembedzana ndopa tichatanga kutaura nyaya idzedzo, because ndichaenda nekumaredhiyo ndichitaura kuti zvinhu zvazvo zvese ndezvefake. Ende vanhu vacho vese vatakaita nawo maclip aya ndichavaunza pasocial media. Murunzwa, ndipei mari kuti nyaya idzi dzipere dzikadzi, ndipei mari. Mukasandipa mari ka ndiwerengerei mazuva, ndipei mazuva. Kune vanhu vanokwanisa kuona vanhu vandataura, Sekuru Musunda Gore, Gogo Stole, DJ T1 Baba D, vana tinacho Chibanda, maclip edu ese amaitega muchiposta zvinhu zvefake, vana Chibanda TV, zvese ndichazvibudisa pachena. Handiti ndichazvibudisa pachena ende ndichazvitaura, ende ndatotanga kuzvitaura izvozvo. Saka nyaya yekuti ipere kai, ndipei mari, ndipeiwo mari, ndimboyawo mari, because hamungondishandisi mahara ka.